And also consultant and then Mukadzi wake aipota chindituka saka munguya indituka ndaida sometimes nasingadaire saka musi wandakadaira uya akabva nditusa taure neni kuva nhasi pabonongengene 2 months yana 3 months akaita musiki urikuzvinzwa here iwewe urikuzvezvitorwa nemudzimai azikudire pachena Udin. Nakusema changa mimi. Ni huyu Jolini. Nimezoea naye mshiriki munge ashitengesa Bonde. Akantengesa Rubiri. Akantengesa Bonde Rubiri kutanga. Ndabampa mali 20 years. Pichipiri bandadzokerazve. Vanapa 20 years. Pechipiri papo kuma around 1 usiku ndakanzwa mutsindo paimba yairara ndikati afu mutsindo ndeupi parikuda vanhu vakufana saka inini nokutya kuti tizono ndikona kuvhiringidzwa mushure mezvo pakapotserwa domo rakagona kunorova uyu raifanira kukwadza inini asi rakarova uyu ndikati zvizvezvi saka nekutya ndikati ano ndikabuda muno usiku hazviiteki ndikurechi kwachena ndokwachina ndaenda ndozvandozachena hanzi nouyu ndibudire pachena iwo wakazo ndaibhadhara mari izvo uyo atichi ndibudire pachena hai ndibudire pachena handina kubva ndataura naye zvekudana nasi zvanga zvikutisangondekongwa iyo uyu munhu anoita zvekuenda mumabhava saka ini nemunhu wosasangana panzvimbo yakaita seizvutano panzvimbo yatikasangana sepane nyumba iyi ndopabhava ini ndakukwanisa kungomuchiwa panguva iyo ndakotenga Bonde kwaari kuwesa hana iwewe munhu anotengesa Bonde kana pakandidzirwa dombo ina kuwese hana chii nekuti iwe unotoziva zvakuti anotengesa Bonde chakaita kuti zvidaro aiva nemunhu waifambidzana naye angasina shopero shopu angaita angasina shopero shopu angana yasangane ndichaziva kuti engeriani aitengeswa chii maitengeswa zvegrosari nechii azvo zvandoziva chete mari wawa mushopu make saka aitengesa grosari nobonde yakusati kwakenda kusati kwake handizoziva kuti iye kusati kwake inini ndinomazera ndaita kuti ini ndakatenga Bonde kwaari una kupweta zvinhu kwaarero zvinhu zvandikapweta ndezve $20 saka ndo mari yawaini pandinoshanda ndopakaonesa shopu yake wekuenda mushopu wewe sekunge
Tanga tawirirana tikaenda uyu sezvo tikadanzana uyanese anondipa ndo katora tandikaita chete kwete kuti ndiyomisa kuti muchaona mai zakunditaurira ine taishandisa maprotector ndakandifunga ndikamushamushamushamusha nawe yanga iri kundabva vachitaura mai avo kuti ivo vakakuza zvinhu zvavo ndokubva makatengera zvinhu zvamukazotora ndokubva inini matoziva kuti uyo ifambi inogara mubhawa ndobva maenda kunoripfimba maripfimba kudaro fambiriye inogara mubhawa imimi ndibva mazonzwa dombo nomuchichi hapana changa chichityisa ndosmamuziva kuti basa rake maifanira kungobuda mopomwe mukana sezvo maziva kuti basa rake randa sei raanoita imimi baba taurei pachero haisinyore kuti amai avo vazonongedza imimi pane vanhu vese vamunoziva vakakaona vachigara nemukadzi Rukutere. Ndumpanzwa chanamira. Ndumpanzwa. Asi mazira ndikuzvizera ndikusananga. Ndiri kuti isusu somuona watina kuti $20 here. Yakuparisa. Asi $20 yako yakajaidza iye kuti uchitenga neboni. Yakupa nhau. $20 zvinoteka. Inini baba kana vachitaura kuti vaikechana namai avo ndine mameseji andina kupana Right. Right message yani. Mimi chicheji. Chicheji. ava ndambuya vangu Sekuru hapa. ndine mameseji ababa Sekuru hapa. ndine mameseji ndienda asarambinyadze ndangu ndikuda pachena plus mari yangu $51.50 mari yese nchisanganisa yezvinhu zvakatora ndichigara nayo nemari yangu yakatora kushopu ndoita plus $51 plus bandakaita miscarriage ndakashandisa $160 yandakashandisa kuhospital ndoda mari yangu plus anyatsondifara akatorwa huku akashandisa inini kuti nditore huku infect sekuti achigara anditi nditore huku pane mukadzi pane ndobva ndatora huku iyai achiti achabhadhara ye$6 kozoti zvinhu $25 hembe dzaakanditorera nedzake yese yaita $50 akazokwanisa kubhadhara yake nokuti akanonoka kubhadhara saka akabva azoramba kubhadhara dzangu hembe dzaakanga atora kozoti $20.50 yekushopu yese yakabvaita $51 ndati nini chindipawo mari yangu akaramba kundipa mumwe musi ndikava ndaenda kubasa kwavo zvinzi vatambira kuasha ndobva zvanzi vatambira ndobva ndaenda ikoko ndichitiko ndipoka mari yangu ndobva takaenda masikati nemumwe munhu akandiperekedza ndobva zvanzi zvoni atopinda basa na2 takatomuona achitobuda muofisi achitoenda basa pakumatena aibuda na10 ndobva ndaenda ikoko ndandasangana naye ndikati inini ndakazotora mari yangu zvakanziwa toyozonzi asida kutondirobha kana usiku uno sekuti munhu anga asisandide ende ipapo ndasati ndaparadzika ende iye anga asataure neni asauye kumba kwangu ndokubva ati zvoni inini chakupa mari yako mangwana nemukadzi wandaive naye anga nechikwereti naye futi chehembe idzodzo saka mangwana achoni akabva uya nemukadzi wake achida kurova inini mukadzi wake saka inini ndakabva ndatadza kuenda nokuti mukadzi iyeye waida kupa mari yake wandandaenda naye akamufonera uyu achiti uyamutore mari yei ini ndakatadza kuenda nekuda kwokuti mai vavo vakati zvoni kuti ndikuudze kuti tiende tese waisikonorohwa nemukadzi wao nekuti yauya nemukadzi wake ndaregedza murana ina kuti ndizive kuti mukadzi uyu ari kundifuisa kumba kufisa inini zimani kukumbira murume wangu akatora mapiki ari mumba memukadzi
ndazviona ini ndakasvika kuenda kubasa kwomurume wangu achinge neno kuti vaiitirana nezvi ndakasvika bhatiri rangu rera ndinoshandisa pasora rapomukadzi kubasa ndakadzorwa zvinhu zvangu mukadzi uyo akatanga kundituka nevamwe anonzi amai chibanditi uyu akandituka zvekuti mwana wangu akasvaka kundituka mukadzi kuti vakaurayisa mwana nechihuri nokuda kuti mwana achipadza saka wangu ariwo anozoona fina akaita mwana wangu murume wangu ndakamubvunza akataura kuti mukadzi uyu ndinohura naye handikwa zvese zvokuti kuroora after izvozvo zveshuwa ndakaziva kuti murume wangu achinditaura kuti mukadzi uyu arikuya achindigarira kubasa achida mari ndikati akanyoka mari ndeye zvikanzi akakwereta skin jean kuna maichibhagidi amaichibhagidi ndakawaona zveshuwa vakataura kuti d akatanga kusarudza skin jean ari yega nemafuta ekuzora kanyoka akazosvika akatora jean amaichibhagidi vakati kanyoka mari iyo handichaida kwauri d ngabhadhare mari yangu ndakanga ndiripo ndandina kuya kuorowawe asi murume wangu akanga anditi handihonzwisisa chikwerete chandiri kunzi nemukadzi uyu ndinacho ndakabvunza murume ndakati mukadzi uyu urikuda kuroora here kana kuti murume akataura kuti ndakakechana naye kairi ndakuda kuroora mukadzi uyu handina kumutuka changamire kana kufambire kuti ndimurowe asi aitotaurawo zvanoda ichipindura nekurwadziwa nama ndikubvunze bvunzo maexpecta murume wenyu ngape atisa kuti kana chida kuroora changamire asi mazina anoita murume wenyu anawerimagasetorete mazina anoita murume wenyu agona kukudzai ndoda kuroora anokudza saimaona papari pakukechana semadavo nokuti dai aida kuroora uyo anga asingaitwe zvichiwanda zvokuti muasimba kutora bhatirei namutoisa muruva amenoti wakakoa kwaichana changamire murume hanzi ndakanga ndakatirwa patiri chikwerete che$20 nechikwerete amai munozana tukanyaizivachi Vakawandisa actually isanadawo nyika yakangoitwawo zvayo actually ndopa muta pachina mini chayo zaswasoatinadzoko hapana murume anomboguma izvo zvikanoenda katobata norama anotaura kuti chachichifambi zvinoreruka iyai ndombavhemba menyika iyoyi ikunyangadza zvino zvatikuita panapa akunyangadza iyii zvino zvatikuita kuziva hapana chinosiyana ini baba nichandikuda chitika makaita chifambi mataura mazvinovasisi asi akaita chifambi mari yenyana yese mari $165 ndakashandisa pandakaita miscarriage pandakaenda kuhospital ndakashandisa mari yese ndichicalculate wozoti mari yese $51 yaifanira kundipa aitonditi ndichakupa mari yako ndikaita madhiri kubasa ndopaidaro ndokupa mari yako but aisakwanisa ndikazoenda una HR ndikati HR inini mari yangu ida mari yangu sokuti vanga vakati vanhu vane zvikwereti zvavo uyai nezvichemo zvenyu tizokwanisa kukupai mari dzenyu ndakaendesa chichemo changu sekuru vake chaivo vakatoti iwo chita zvaunokwanisa nekuti ari kuramba kukupa mari yako ndobva ndaendesa chichemo cheche akaenda akaudza HR akati nani ambuya vanhu vazive ende handina namari navo ndozvaakataura patsoe ndakazofunga ari kudaro nhasi asi vana vangu ndakagara naye ivi vana vangu ndakatovaisava kuti amuzive akandipa bhatiri nalight zvese ndichishandisa kushopa akanditi handina mukadzi ndakaita sei uyu aivanealight inini kana tezi yatinayo nekuti ndatora bhatiri rangu ndandachiza basa zvarizvo yangu kanzaa ndikundoaausimwari ndaunobhadhara mari ndizvoita kuhana kutaura neuyu rumwe ndopakazenda bhatiri rangu zvekuti ndizvokuda zvakaona bhatiri rako nekushopu uyuyu matanho akatora ngani bcause waendeswa bhatiri rako munhu zvisina kuwirirana newe matanho akatora pamusoro pobhatiri rako yaenda kusiripa muti wakataura sinopinda pangatoo wakazoti kudiwa na bhatiri rako iwewe raenda kusiripo kwausina kuti riende bhatiri iri hazina kuenda kuba kwake bhatiri iri rakakumbirwa nemushanda imomo achiti nini handitawo malaiti shanda mushopu yemukadzi fane magetsi
Vamos magetsi. azokutaura nawo yako yekuchipa chigure chigure icho wakachiita kuchibhadhara mari zve2 days zve2 days chesama makondo ingazobva kupi undiudza nhasi chidwa kondomu rakaputika kondomu rakaputika koda kuda mwana angasesa ikodovire kuti hazva kukanganisike yakasisa kuzoona kukanganisike Tutumare mchitinyepere kunyepera dari. kuti bhatiri zoenda umu ndakakumbirwa neuzvo achiti rakubhatiri rapedza chii malight plus asina chiacid vandichandibatsiro wataura zvisokwatira akakutorero iwozva wakazoona laiti rakora musitoro muuyu uyu wakabvunza here kuti laiti rakoraura muno sei chii chawakazoita kuti uzive kuti laiti rako rakapinda sei musitoro iweyo semunhu wangadakisana naye baba semunhu wangadakisana naye hamba iyoyo kana kuti ndidamba ndiudzei pachena kuti iwewe zvaukaitipai dai tikaenda pamberi nerudo izvo zvinokeshana zvokutaura zvokurura Wauda kushauza mukadzi mukadzi wakamuranira akatanga kuda mumwe pakati penyama jiwe akatanga kuda ndakakutaura muchinonge takasana mabhaa muchakasana mabhaa zvizokukechana kuti zvokudanana haasi wako haasi wako iyauya kutomupe pachena pachihure chiye kuti iwewe shamwari iwewe teikukecha handikude pakuda yairapera chimuudza mudzi zvanga zvizokukechana chete nasi zvekudanana aiwa mudze aiwa ndatibia muno waikichanani ndatiuyawe achiyose ndaidanaachienda chimuudza pachena kuti iwewe zanga chikohura tese zvito haiwaweka handichakuda unenge akamuitaamuzetone taine ruenda mutaiwa inamchada pane mwedzi mungaenda kochangamiri una nhasi aiwa 6 months ndati hure rako riri rawangakechari ndatingori pashere kuyoyo iwe vanhu vese vachimaka varipa iwe avatama nepfungwa dzangu iwe handina basa newe zvapera maniwe mupetoni chete ndosaka ati ndibudire pachena pachena muno mukadhora kubudire pachena ndozvaita munhu vachifa hapana vatinga aiwa iye musashereni mutauro kuti mupe zako kukeshana izvozvo hana kubvira ngokuto kudai tatakamira pachena mukazvi zvaataura
This is Bonde, young. Fulambana baba bishe wangu fulambana ninge makatubira korora Roma kwa mapeta ponye mwana ivoide wakala nani yangu kutora cheti amumu wako ero ichena mupedzera kana chifu haleluya cheti nawo chama tamu kunza wewe chama yes tawo tu ya Kuvarume Kuvarume yo zayo to yicha no pasa quand tu no pasa quand tu chabela mukadzi wako unomusha wena wanyatsoona reka ndikudzore chimbomira kuita tsika yakei usapembedze mweya wechina mweya wedhodho atiude munomu amai akujanirei munomu usataura chihurezi is are normal aiwa dzidzisai mbwa kwenyu aizweka zvinoramba makaswinya chete bhozi iyi ndo yakuti kumba kwenyu iwe vantu kudzwa muno mushe udari kwedushaaeidati ndotosiye remekedza bhurugwa rako azvinzwa ndotosiye tsika yakaipa vakuribvisa nekuti auna munhu wakanaka akuna kumanikidzana speech yakushandisa yakaipa naye vanoziva kuti ndakagara nemunhu ndikamukecha katatu kana ndichina vachimutora dhanimidzi akundiitira uchiraramba kana mwana waamai avakuti ava ndibaba vangu chachii naamai naye anyakubaya anenge achi amai pamba saka izvozvo ukaramba uchizodza musondoko kuna kuchaja chairo inonzi pfuma izvozvi saka tinoda kuti titenderane iwo azadzi akonokushamiswa zvinonzi chihure itaipatana haisi language yakanaka appreciate mwana umwe munhu pabonde iroro vairibhadharire $20 amai makambopa $20 kunzi mudye one day mwodzi dyai zvenyu mavapuwa koyo yafurira makariviriwa iyo $20 zaibhadha $20 kwende yakakwana saka mukona salari asaine here murumono iwo ndotobhadhira $165 handizivi chihure chakwana wachiita wakafumuka kudaro
augone kuprizina nyaya yako izitisi nyaya yenga singafana kusvika kusvika izvozvo pawakutisha wagona kutaura umwe usingasvika kusvisa nyaya yako isoko mudzimai ndomuziva takaitirana zvakati handiti kasi izvi ndo zvandinoziva izvi handizvizivi izvi zvandinoziva izvi handizvizivi aikona kuti chimira ka vamusina vamwe vanenge vamusina handichanji chihure chinozi chihure haudzokere munhu mumwe chete chinodzokere chihure kana wacho ikoko anizi wafarira zvipoto iri yaukubikira iyo handizvozvo aunyare utokutorovera maoko pasi kutenge munhu kutotarisa pasi nemakore mangani unofarira chigwero kana wamwe unoita nyumba waita nyika yako chaiyo aiwa kutaura chitoro kuno amai 165 Vakawandisa wakaita miscarriage maiwirira nani ndaza kutaura kuti nini akambiona kubva aiwa ndimambo wawirira nyaya kati 165 Vakawandisa atisanganike amai nyaya isei ndakashandisa $160 $51 yaanotodziva yaaifanira kuziva $51 yanofanira kubhadhara izitisi $51 handiti kuti 160 makashandisa yakadaro ndakashandisa pekutanga ndakashandisa 110 bva ndazodzokerana nenyorwa nemushonga yandakanyorerwa nosaka ikazosvika 160 nai chaina anogadzira kana mutange mukadzi nomukupa chinhu chimukadzi kuita zvakudana handizvoti kana uri mukadzi uchida munhu chirume kunozotengeswa zvinoenderana usatisfy manidzi ako gadzira chako nokukona uchifana chirwere kana wadhako unotora zvese unotora vese kuvaona chirwere mise $160 mwana kana akaita nhumbuka inofanira kuvaika nemunhu ainge ari responsible handizvozve hapashaike muridzi vaita nyaya hapashaike muridzi mise 160 yacho plus $51 takutonga nyaya vati vamwani mokopoto zvako kana ndatowainiwa tofarndo zvandakatumwa kudiiti ishe ndinoda kubvunza kubvunza ndinemi saka muzoti le 160 yakutaura iyi nyaya yenhumbi inyowanikwa kuri kutonga ndaita nhumbi uchitotanga zvinzwe babe uchitotanga zvinzwe babe ndatakagona pachitandinetsa munawe aiwa kwanda yakona kuona ndiri kutonga nyaya munawo makaita miscarriage musi wani musi 8 November makazvina kuchengetedzwa kuti musi wani gezwa musi 9 pandakazoita musi wa 9 November kopesa pamamuri kupi chinhu chakaitika ndechekudaiso mambo wangu ndechekuti inini ndandakangosvitika nekusiyana nazvo handina chibasa nazvo sekuti munhu wacho achandida ndingamuti naiwe naiwe sezvo zvazvaita apa musoro pazvandakandi blacklist foni yake saka nhasi chazviitika nomuklema akamswahana chinhu chakaitika ndechekudaiso ini ndaida mari yangu yaakanga akatora kushopu nezvimwe zvinhu zvanga akanditorera saka ini ndiyo mari yandaingoda chete nguva iyoyo ndoda kuedza kutsanangura saka ndakapiwa pfungwa dzokunzi endai munoita sei munoendesa nyaya yenyu kuna HR pekutanga kumashure kweso ndaitoenda kubasa kwacho ndotomubvunza mari yangu saka ndoda kuedza kuti ndisvike ipapa saka paindichenamira mwedzi ukapera ndaingotemera kuti mwedzi paunopera andipewo mari yangu ndaibva ndaenda ikoko aibva anditi izvo zvandina kana kuti aigona ndidzondekaita madhiri ndichakupa mari yako handina mari saka last month ndakazonzwawo vanhu vekuashi zvakanzi kana uchinge une munhu ane mari yako akunetsa enda ikoko kuna HR unoita sei unopiwa unonowa pati zita rako nemari yacho ndobva ndaendesa saka pava patambira ndobva ndaenda ikoko musi wachino wakatambira ndakanongofunga kuti kuchechi ndobva ndaenda ikoko zvikanzi mai kanyuka atobuda arikubuda abuda na 2 ndobva ndati zvino manje inini ndakaida mari yangu zvikanzi manje kanyoka atowana $10 muenvelope make ndi mumwe baba vanonziva mususi ndo akandiudza
zvakanzi awana tindo lazima envelope make nekuti ane mari yaakakwereta kana zvakanzi imimi kana muchitoda izvozvozvo motozodzoka kana kuti imimi momurekodha sekumbotaura kwamunomboita sometimes makakumbira foni makamufonera nokuudza kuti ndichakupa mari yako momubva mamurekodha saka ini ndikangonoti too late because ndakamirira futi umwe mwedzi mazuva zvino aroramba achingowanda ilast month ndati inini zvangu hazvitori nani ndiende kwamuchi ndikamuudza ndasangana naye kumanheru kumashops ndikamuti kanyoka ini ndoda mari yangu tasana nezvingwa yareba inozvausoda kundipa mari yangu apo after all kunyazoziva zvese zvakaitika mashuri ndobva handiti ndichakupa mari yako hana kuda kundipa seko zvine zvainaizwisisa tikaramba tonoramba zvikwedza senyaya ndozvamambonodza anisire 160 plus 51 mondigira musi wamunoya zitira kuti mozitora mari mondigira masisei amataurezva handizvo chiure chiri expensive kana wazita zvindikurerapa zaizvokureramba zvibalansi amene anopedzera kuzisiya ende mari inobvapera saini chanditongoda ndechekuti mise mari yese isplit 2 months to pay sezvaane mhuri yekuchengeta kumba asi tangamira pane nyepera tokachakanaka sevanyeperi wana munyika apa ndinyepera taura chokaditi tandinyepere zvinhu chaendai kumberi munosaina tandinyepera chokadaro singakuda kumutwizvidzira uyu musikana uyu mswatu anoene marisisi chete andendosena chiure chodhura chama marisisi akauya mwana wamai tinobvisa musazisa akasauisa marisisi tunaona kuti aende kunyepa handechi tinoziva zvatinoita tunoatera mumashuri tinoziva kuti anyora munhu anoziva basa rake saka tunoatera kwaaitwa kwacho saka zvakwasarudzo ndeyekwacho kana akunyepera tomuchatukuzamba choti $51 imani yokwagumba ye160 eyo seona zvinobuda sei pakaipa marisisi achana vaita vazvinzwisisa 160 inozokanziwa mari yake yake $20 zipike akabatedza kuishaisa noposta endako endako simuka